We may be seated in the presence of the Lord. God bless you. Regarding Kwasi Church, amen. It takes humility to go a preacher who can also sit down to hear from others and hear from others. And it shows that you are wise. I sharpeneth another. It's a way they go to connect Kwasi the visionary. Baba na mai wemushauro pastor and mai tausen mtarama mojeso amen. We are always together in ministry, so I don't tell them she was a kind of me to minister the word. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11, verse 24. Hebrews 11, verse 24. By faith, Moses, when he became of age, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer the affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin. Esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he looked to the reward. Father, we thank you for your word. Thank you. Speak to us, instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Verse decision Moses. Waberekwa for a reason. Destiny yake ndikuti abuditsa hama zake zikutabudzika mu Egypt. Kuti agone kutukamira kuda bondage vaende kuKenani, the promised land. But nguva yaakaberekwa kune chairwa neupenyu hwake. Zvikuru sei mambo vanga vakaisa mutongo. Faro akati wese mwana aberekwa mukomana ngafe. Kune vanga vatori assigned to kill. But I want to show you this picture. Vanhu vanga vari assigned to kill midwife kana kuti ananyamukuta. Yet nyamukuta by practice, by training, she's trained kuti agone kubatsira vanhu pakubereka. Training yavo ndeyekubatsira to help. But the assignment is demonic, ndeye to kill. So zviri pachena kuti munhu wese ane pamiri muEgypt aiti akaona nenyamukuta enzwa kufara kuti ndo hama dzedu ndo ana gogo vachatibatsira, without knowing kuti vari assigned to destroy, yet they were trained to preserve. So ukashaiwa mesemo yana kuti mweya unonzvera, ukashaiwa ukamana mweya mutsvene, unogona kuzembera munhu ari assigned to kill your destiny, but naturally uchiona sekunge munhu ari right. I always want people to beware of good people who are not godly. Ichikava vanhu vari right vasikanamati. Kunzoku kune vanhu vasikanamati vari right. But kuva right is not enough kana usati vakugona kusedza the spiritual assignment or the spiritual side yevanhu ivavo. Saka uchiona kuti chese chinokuvadza hachive chine picture yekukuvadza. Chiri assigned to destroy you, but chinouya nekutapira kana nekunakidza. Ndofunga tese kunzwisisa kuti doro ukarimwa mudhako, but advent yedoro haiitwi nemunhu akadhakwa, which means vakagara pasi vakaona product redu is dangerous. But kuti tiwane makastoma tsvagai vanhu vasati vanhu kuti vaadvertise kuti rizomwiwa. Why? Kuti dai vakatora munhu akadhakwa kuadvertise doro hakuna irimo. For example, munhu anotanga kucrossa road akabata coke yedoro kana kuti akarara muside meroad kana kuti munhu asikuita take care of the family nekuda kwekuti ane addiction yedoro, pakatsvagwa type iyo vanhu vanoregera. Doro nyangwe richidhaka, advert yacho haiitwi nemunhu arinwa, inoitwa nemunhu akangoribata. Because they know kuti ukarinwa pane zvinoitika zvokuti vamwe vazoregerawo. So that the system of the devil paanoda kuataka vanhu unotsvaka zvinhu zvakanaka zvinonakidza zvinoentertaina achida kukorapta nekuraya destiny yevanhu. So nhau yedestiny inhau yekuti wakaipa akaitaimira to attack people in a way yekuti unotoda kuparidzirwa kuti udzwe kunzwe under attack, nokuti pamwe pacho zvinoitika zvacho zviri right. Hauchitomboona chakaipa pazviri,
but when under attack, Bible wrote it, by faith, Moses not by age, by faith, when he grew up, he refused. Wakaraba, by faith, knowledge, because faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So when the Bible writes it, by faith, when Moses grew up, he refused. Common sense. Because with common sense, otherwise, I found to shit Agrimunyasha. Because time I come in so Pachaka do not need in favor. We slow down by common sense, I want to second get out right side. Now, to Anyasha to eat the body. We say I can trip one a day for another attack in double who would destroy destiny. Who are entertained, who are people to another. So, I don't know go down on this for now in the natural, but the spiritual is an assignment to terminate your destiny. But Father, we say, into drugs, I'm not the new picture, I'm not addicted. Wakamuona ni superstar hero na celebrated na kuna kitu akapona the new picture you could demand kwa mtano wa kono you could demand kwa test in the future kuna kuti nikasashumi wakai pa mtu ra advantage to kupata vanhu njeri unopata on common sense saka bakorati by faith when Moses grew up suppose faith yakabva kupo uchazviona kuti Moses akaberekwa akanongwa nemwanasikana wa Farao asi nyangwa anongwa nemwanasikana wa Farao aiwonka akaumba kwao. Why? Because kuna Miriam akaiswa kunayo river aita look after the boy. So kama na paka nonga Miriam akaisa request kune mwanasikana wa Farao munoda ndio kusarudzirai anogona kuya muIsrael mwana. Why? Because kunonga mwana is guarantee kuti unoona unenge usina. Akanongwa nemunhu asina pamiri, munhu asina mukaka. Saka kwaito vane need kuti Moses awane mukaka. So thank God kuti akaenda kunomwa the right milk. And the word of God is a shadow picture of milk. Now it does not come and so Moses wakanga the weight. I family here by Balev, no by priest, no by fundis. Throughout Akamaka of Nilsensis. Right. Those are come to Bahakura, as we could have rampage and Singara big and Mona Sata Kura spiritual. Kuna zvimwe zvinhu zvinoitwa nemunhu muchechi nawe kuti nyangwa akauya kuchechi nyangwa achinamata bazvinoitwa nekuda kwezera raari nokuti Bible rati by faith when you grew up not in faith you must grow hatiuye tiri higher level of faith but tinouya tine a certain measure a certain dimension but we need to grow in faith we need to grow in knowledge in understanding the word so akaramba kuti mwana womwanasikana wa Farao life was adopted in a system but here no adoption no out kumba kusiku ari mumba isiriyo mune zvakanaka faith yakamuudza kuti nyange zvakanaka zviri kuda kuataka iwe one nokuti Moses akaberekwa kuti aburitse vanhu munhamo wakaipa ndokubva aburitsa Moses wacho munhamo futi achiregera kufunga nhamo yevamwe destiny yake ndi delivered but attack yakauya zvekuti iye was delivered ari supposed kuburitsa hama mukutambudzika vachakaitika nechinhu iye ndiye akaburitswa mukutambudzika I think what Moses angasenzesa zezuru because vachiona vanoti kuti nhamo imwe aite sei airambe sadza dai zezuraiti ndezvenyu zviri right but akanzwa kuti as long my people are suffering I need to discover my destiny sei mwari vakandouza panyika sei mwari vakakodzera nyasha dzekuti ndirarame panguva yeuraiva vanhu so by faith kuvapo wakakura ndokubva atarisa zvakanaka zvemuIjipti zvino zvaari kuitirwa zvese ndokubva aona kuti hazvisirizvo kana ndisi kuita pursue my destiny kureva kuti ukaona the level yekubembekedzerwa wari kuitwa nadevil anokupa a picture yethe level yawanifana kunge uri to the kingdom of God nokuti ukaona Satan asacrifice kuti uya ugare mupalasi tikufidhe tikudii kureva kuti une zvakakura zvinodarika palasi iyoyo
akarongerwa zvakanaka kuti arengere kudiscover zvakanakisa. Pane zvakamunakira muupenyu zvekuti he must be a servant of God, he must be a prophet of God, he must be a leader anoburitsa vanhu kubva mubondage achienda navo mupromised land. But wakaipa ndobva ati iwe uchiuya kuno, we need to adopt you. Tikucorrupte nemasystems eEgypt, but pakucorrupta ipapo will give you something good. Kungwarira zvinhu zvakanaka zvinoataka destiny yakanakisa. Kune zvimwe zvinhu zviripo but zvisinei nedestiny yako. Wakaipa akasvika pakuita sacrifice kuti munhu mutrepini zvinhu zvakanaka arigere kuzotsvaka nekuita pesumu zvakanakisa zvaakasikirwa naMwari kuti aite muupenyu. So kune maofa anopiwa vanhu nadevil achiziva kuti this one is a threat, is self-dangerous. Akaziva Mwari, he can do greater and better. Saka takuita chinhu chekuti asati aenda kuside mukingdom of light imbomufai tumwe tunhu twakatinakei. Zvimwe zvinhu zvakanaka usati wakunyatsozinzwisisa ramba. Patinoita kunamata kuti Mwari open doors for me, open doors for me. Namata futi kuti Mwari ndipe mweya wokunzvera so that I can close wrong doors. Why? Because the devil can also open doors. Are my wrong doors? Yes. Kune imwe breakthrough yakangodizainwa kuti create a breakdown in your life. Baba kuti Joseph ari mujeri akataura mumusungwa kuti kana wabuda utaure kuna Faro kuti ndiri munhu handina mhosva so that I can come out. Baba unoti murume yaabuda he spent 2 years without mentioning Joseph. Why? Because Joseph akarangarirwa pa wrong time you become free. Just a free man. But akarangarirwa time inota mambo you become free and very effective or end up a higher position. So there are times yekuti kurangarirwa hakusiko chete paunofanirwa kuchemera, but chemera futi kurangarirwa in the right time and the right season. Why? Because wakauya kuEgypt not to just become a free man wotokera kumabeni. Wakauya so that you rule in Egypt. Saka uya akanotaura namambo achakubuda mujeri unobva waburitswa ukadzokera kumba kwenyu. Why? Nokuti position yake akaiwana paakagona kuinterpreta the dream yaFaro. Kureva kuti pane kurangarirwa kunogona kuuya muupenyu iri attack. Kurangarirwa ku wrong time. Kana kudiwa chai pane kudiwa kwaunonyatswa kuti Satana pashanda nevanhu kuti vanzwe kundifarira kuitira ndiregere kusvika kwandofanirwa kusvika, ndiregere kuenda kwandofanirwa kuenda. Pane kumwe kudiwa kunova extreme. Mawise men vakupfuura nekumba kwaFaro vakakwaHerodhi vakatozinonzi mukamwana uye muchitaurira because I want to worship him. Varipo vawana Jesu but they were warned in a dream not to open the same way. Why? Nokuti Mwari unonzvera moyo waitoziva kuti this man is jealous, he wants to kill the baby. But haataure kuti mukamwana mundiudza I want to kill. Anoti mukamwana mundiudza I also want to worship. So mazwi bedzi usina mweya wokunzvera unogona kuenda kune chinoda kukuuraya. The devil chinhu chaanotya ndechemunhu anogona kuita rich mudestiny yake yakatizanwa naMwari. Saka chaanoita chii usati wasvika kwaanofanirwa kusvika ane zvaanotuma zvinohaijeka destiny yako nekukurwisa. But haurwiswe nezvinhu zviri negative bedzi. Pane zviri right zvinobvisa vanhu kuti vabude vaine off track. Ngwarira zvimwe zvinhu zvakanaka usati wakudziswa kuti zvaitwa nani uye zvaitirwei. Moses was adopted. Kureva kuti kufamily kwavo vanga vari nani. Why? Nokuti mai vake vaibhadharwa kuyamwisa mwana wavo. Pane kuti iye aburitse vanhu nhamo chakatanga kuitika nhamo yacho yakagara pasi anoti kuti vanhu vasabude chibatai mukomana womuadopti apinde musystem yeEgypt. Muupenyu mune masystems arimo akarongwa newakaipa to shape your destiny. But hauya akaipa. The end result ndo yakaipa, but the process is so good. Kuna kuti neimwe nguva pamwe pacho your enemy can be part and parcel your destiny yako. Then your friend can be an enemy to your destiny, and I'll explain. Jesu unoti kuna Peter, get behind me Satan. Peter wakati kudi angati achite kuti munoererwa pamuchiti waisitiri kwachibone. Kuti is a defender, is a friend, akamira na Jesu.
Just look back and say the spiritual realm. Look for this one is a hindrance to my destiny. Look for to get behind me, Satan. But Judas Bar, we actually told that Jesus to be my friend. Jesus, another address, Judas, I need to get behind me, Satan. I want my friend. Why? I was a friend who you. If friend spiritual in nature with a destiny. I don't know to be a but Peter had to enemy. So you need spiritual eyes to know who to call friend and devil. Well, sometimes the one you are calling the devil is the friend, and the friend is the devil. But attacking Alonso, life here Moses, he attacking the advantage by faith, by age, and also second round to but Akakura by knowledge, by faith, and Rambaega, many kids, why not a bunch of arms, could you could indeed join the kids, but as Naka, Paris said that America to deliver my people from bondage. So, destiny of Moses, they were a deliverer to be used by God to deliver his own people. So, Mariwa Buddha is spokesman, Munaruta or an farm. Chita is a physically the challenge in Moses. He's not a good speaker. Yet is designed. Aberewa, Kutatskimelevan bondage. Chanfan Wabitachi to go and negotiate with Pharaoh, to go and talk to him. But physically, Machake and a challenge, more area in a destiny. I don't know who I'm talking to. Greba put here, Machake, I will tower, but whatever we meet on tower and a farm. When I want physically and a challenge, in more food, there's a American. So we don't know if we don't know what we can mistake. My new chapter, my later, and I will negotiate. Why? They would have put in places for share an insight in the spiritual things. We will not in disadvantage, will start qualifying for city type yet. Why? Because punish no one day when physically and spiritually, she have what attack at your making. Area you know from what put it and to area you know Garamat. Physically, any challenge I will tower. Spiritually, actually adopted in our farm. Not our farm cannot cover, but still you won't patch up on the problem. I will go tower. What to attack already? But thank God for His grace. Why? Look at him, I asked Chakamuna, Gunam, my own Chakamu, Shandana, Tata, is a Bagunda. Musakuna, so anything is really like the destiny. She just saying what you are put up on this. Mwara wakupe assignment ya uogona. Mwari wakupe assignment ya kutukana wina wechitenda magari wanokugonesa. Saka upesi kwa unoona chitawala ya just mwari wanopita mukuru mudi ukazalisa kwa usiwe chaisha uchizalisa but ukazalisa man looking up to him what they finish uchawote aisinya ya ability yangu but mumtera wangu ropa anu manifesta simbarake. So Moses any problem ya kutaura but just folks they watch ana sound wanimudi wanamwari say mwari tell na mtumana any problem ya kutaura wadaura tawa utanichaka no gona nichaka sida connect team gonese. So destiny yako aisipa level kutunachikaweka ili pa level ya kututachaka mwari na matamwari make things possible. Meditate this statement. Mwara wakupa assignment ya unoguna. Bosi kana uchukuna ndia watu fanoita. Wano kupa ya kutuwa tarisha unoita nashua kutakadaka. I remember when I started ministering in 2006. Mataifa ambayo from kwanza na tena pale za mtaani kuna fest. Desho kama ndai jifunza ati kole ngereka ndindo kufungitsi. Titakadaka. Ina mwari wacho shokwano kupa bato kunyima mari kombi. Unofunga use munso.
Tani zvataka kuti Mwari vanoshamisa vanogona mari transport hapana pashoko nokurinzwa kuti ririmo. Saka unoita kuti ndi Mwari chaiye. Moses agona kutaura destiny yake chaakasikirwa chacho ndechekunotaura naFaro kuti vakabuda. Saka iye akazvitarisa anyosona kuti I don't qualify. Hama dzangu chinhu chinonzi destiny chinhu chakarongwa naMwari chekuti kusina Mwari hachiachivhike kwauri is too big. But because you serve a greater God who is so big, he can enable you to achieve. Achieve nokuti wakangwara kana kuti connections unoachieve nokuti you submit to him. You must be led by the Spirit of God to make it happen. Truly, Moses is not a good speaker. But Mwari vari kuti aiwa nyaya haisi kuti unotaura stereki. I'll give you power to perform miracles. Simba raMwari ndorichataura kudarika matauriro ako. Vanhu vakabuda muEgypt vachiburitswa naMoses. Abenga achizvitarisa iye kuti I don't qualify, handikodzera, handigoni. Unoti mahindrance akari pana Moses itu the physical inomataka yega kuti I don't qualify, handigoni kutaura. Yekutanga ndeyekuti he was already adopted. Zvekuti aigona kuignore zvese izvi, but at least my life is okay. Ndonetsekerei kurira vamwe vanhu in young life iri right. Because destiny yako haina kuiswa naMwari mauri for the benefit of you only. Zvine chekuita nekingdom, zvine chekuita nemafamilies, zvine chekuita nemaroots, zvine chekuita nenyika yako. Chese chinoiswa naMwari mauri is for the sake of others as well. Even a heart towards other people's affairs. Inzwa moyo pamusoro peupenyu hwako kuti destiny yako Moses, destiny yako weisa kuti Mwari vandichise mudestiny yangu zvinhu zviendeke. It has to do with others. Zvine chekuita nevamwe. Why? Kana iwe zvikakufambira Nehemiah, he was serving the king. Ari kuexile, but he was ari pabasa rakati nakei. Vanzi one day mambo vakamutarisa vakamuona akatsama. Vakati Nehemiah kutsama ndepei ndobva ataura zvine chekuita nevamwe kwete naiye. Zvandingafara sei kwatinobva kumakuva baba vangu kuJerusarema kwedu rakaputsika. He is living, he is okay kwake, but mwoyo wake unorwadzirwa vamwe. So the grace to build the walls of Jerusalem, Mwari vakamupa nekuda kwokuti airwadzirwa Jerusalema, iye ari pabetter position in a foreign country. He was a great builder, but kuva a great builder kwakatangira pakuva nemwoyo nehanya nezvinhu zvakaparara zvekumadzibaba ake. So when you have a heart towards others, waenda paplatform yekuti God will use you to achieve your destiny. Samosa akaramba zvakanaka, but akasvika pakuramba. So kune attack iri good inotoda kuti uve mature kuti uzive kuti iyi attack. Attack yekusarorwa yakauya, unodiwa nemunhu anokuitira zvese asingakuroore, zvekuti unyazozwa kuti ndikasiyana naye ndaruza, gamba wakatoruza kare asi kuroora. Because kana iri iPhone yacho anokupa kana kunogocha mudenda kana zvaunoda zvese ari kuita kuti akatokudza kare kuti amende kutanga. Saka iwe wakunzwa kuti but ndikasiyana naye even rent anobvisa, gamba kana asiri kuroora kubvisa rent anofoti kune nyaya stereki. Because kukoshesa destiny future yako upenyu hwako. Ramangwana rangu rinozivei. Ndichaitei ndakauya panyika kuzongoshandiswa nevanhu. Nyange vachitiita tumwe tumabenefits, unofanira kuti Mwari zvatichada ndiwanire wanonzi wangu. Ende ufunge Mwari vakatendeka, ukamira navo vanomira newe. Ukaramba zvekumba kwaFaro, zvekumba kwaJehovha zvinoburuka muupenyu hwako. Why? Usiri munhu anouya achiitira tumaadvantages zvokuti rikaparidzwa so unoti varova havo, but manje ndozobvisa sei renti yacho. Because Jesu wacho ari kumira-mira. Kurambidzwa zvinhu zviri bho kwatinoita, kurambidzana zvinhu zviri right. Unozoti zvakaparidzawo, but manje tumaadvantages tutanokuitirwa zvinhu. Gamba life yako yakaadoptwa. Dhimoni rekusarorwa rakakutumira munhu anokuda akaroora kutara, anokuitira zvese.
Kutunya kusona ndiri under attack kwa ndara tokupariti basi. Unozoti tisitaura tiri kwa faro. Poloni tiri kurova tiri kusaluta tiri kupalace but ramangwana rangu. Ramangwana rangu. Mwari anakuudza kuti munhu anokuabviswa nekushandiswa nevamwe vanhu. Even vatorongera zvinenge zvakatinakisha paunoona kuti this is not my destiny. Because wakaipa anokubalansira manje kuti saka kana wasiyana naye unozozvifambisa sei. Kana wasiyana naye unofamba naMwari ndiye anoziva mafambisiro aanozviita. Nawe kunamata Mwari ndiye kutomutrasta. Ndiye kusvika paunomira upenyu hwako kuti ndikufamba naMwari kana ndikufamba nemunhu. Mwari arikuda vanhu vanomutrasta wena. Moses paari kuramba apa haasi kuramba kuti aine unogara kudenga repalasi. Ari kuramba zvokuti aone unogara kamba mekuti ukamutarisa unomufana anokwana. Ungasiye palasi yese unogara kusemu. Paari kuramba kuna chimwe chaachaita muupenyu kuti paanga ari mupalasi aita kuchiitwa semuzukuru semwana mwanasikana wafaro. Zvototi kana ami aisamuta Faro yaite kuita naMozisi. Aioffer respect nekuti maadvantage tomupalasi paaitirwa. So there akaita refuse. Ari kurefuse maadvantages ese nokuti aona kuti my destiny is more than all these things. Ndakazviona kuti munhu ane night club, muridzi wenight club haarari kunight club kwacho. Ane vamwe varume vaanotemba kuti vanogona kurara. Vanhu vai vari raafufunge paaitovaka aitotemba mudhaka. Even kuti bhaura rake rifana zvakunofanira kunge kune vamwe vasikana but haatogoda vana vake kana hama dzake. Anoda vamwe vana vevamwe vanhu. Ukada kunyatsoziva kuti munhu arikuda kuataka destiny yangu anoramba achikupinda maadvantages anogaisa destiny. Anoshikule bhoo unereko. Anogaisa kuti machera. Anoti machera kuti bhoo ugaisa kuti sofa. Anoti muzozwadzara wafika kumba kwakabikwa wotengeswa zvinhu futi chikafu. Kunyanzi kuti munhu anotirongera tiswere pamba. Kune bhoo kuti kwapinda nezvoti kumba unozokuenda hapo basi. Kune zvese pfungwa yemunhu kwake kutinda. You must go deeper that way. Tinogara tinoita zvekutingira neTV. Utarisa saidi kudenga plaza. Utarisa vanenge sari 4 kuti wakuchikuita kwese. Kune advantages. Chikafu chiri kuimba. Kati haichane boa ni watu unotomuchinja machannels. Pfungwa yake ndio destiny yako. Future yako inoparara bana. But inoparara uri musofu. Wazana unaona kutoka kama mtu kubala DS utaka kuona DS everyday kwa. Zviro zvekunze zvakunakidza kwa sababu unesani because kumba ndokune kupanzi ndokune kwatokumba. Pese pakuronga kuti destiny yemunhu panotsvagwa zvakanaka zvinongaraidza zvinonakidza. But unofana kuti with this new generation Mwari uchatipa revelation kuti chekunakidza. Ndakakura kumasystems echeche kuti munhu aive kukura kutamba dzavo tiri munyika taifara kuona kuti chechi kunofara usingaiti. Anzi atakafara mufunge padza. Saka chechi maunoto hatichata. Wozva munhu uri kwasifara saka unoona kufara anokumbura kufara chechi. Wose anokumbura kuti akafara kupi? Munhu anofara munhu muchema munhu. Mwari ngachitoda revelation munhu unofana kunakidza. Amen. Paul kusikatsimirira kuti rejoice, oh I say rejoice. Because mufaro unenge unotimetsei through. Destiny yemunhu kana wakaipa afuna kuiparadza anenge program kaanoronga kanenge advantage. Kana kuda kuti ukakura by faith. So kukura by faith kukura in knowledge, in knowing your destiny through the word of God.
Unoronga zvakanaka sei panze handisoi ikoko. Uchauya kuimba Mwari kana zvikanonoka sei unoziva kuti wakatendeka. In the right time you make things happen. Ngwarira a good offer from the devil. Unoziva chakadzidziswa mugadi reIden kudya. Kudya kwacho Mwari aivanyima aivaidya. But the devil akamplify nyaya yekudya akati makarambidzwa uyu aiwa idya yese. Pastor Snake pavakabata maiki vakasunungura vanhu mugadheni, vanhu vakadzvanyirirwa kuti idya yapa musiyapo. Pastor Snake pavakaputa maiki vakati munhu arume pese paafunga muronga. Kana kudzvanyirirwa so vaguta vakazoonekwa vapanzi. Ichi aisiva ndechekuti vanhu havaendi panzi vanoda vhangeri rinoguta. Wakaipa haana kuronga vhangeri renzara-nzara. Akarova rine mupakeji nokuti Mwari akati munogumira inoda kusungura kurova ipesa. Aitoziva kuti kana madya zvese muchaluza zvese. Naye Adhamu akaziva kuti zvinotidzivisa mugadheni zvokudya airegera. But ane maadvantages aakauzwa. Mwari anotya kuti mukadya munozofanana. Inobhayibheri inoti he was created in the likeness and the image of God. Kuda kuti when you lose knowledge, when you don't have the word of faith, you fall into the trap of the devil. Advantage yekuti adzi kana madya Mwari anotya kuti munofanana. Vanga vakatofanana naye vasati vadya. Man was created in the likeness and the image of God. But when you lack the words, ukashaiwa shoko, you fall into the trap. Mwari anotya kuti mukadya munofanana. Ivo vakatofanana zvo. Kuda ndopa vaifanira kutoramba kuti takafanana kudhara saka hatichadya. But wakaipa aitesta level of knowledge. Ava ndobva kuti tasunungurwa shoko ngatiti vachingopedza kudya ndokuvanzika ukatenda apadzi. Ngwarira kuluza destiny nezvinogutsa vazvichiatsva kuupenyu. It's unfortunate kuti vakatozobereka vana vadzikwa mugadheni. Saka paitoda kundogara futi nevana pasi kuvaudza kuti vana ugare edu musango but tine magadheni edu. Tine mamistake atakaita but time yemugadheni. Because first hand information ikasareneswa kuvana vanofundzira kuti time yemusango. So tona vhangeri rekubudirira riri under attack. Why vanofundzira kuti vanhu ndokutambudzika kana vachinamata kuzogarika kudenga. Yet Deuteronomy 8:18 inoti I give you power to make wealth. I give you power to make wealth. Old Testament Mwari vaitoendesa kuti simba rekubudirira. Woparidza New Testament kuti varanopa kubudirira kuti vafundise mazuva vatanga. Icho kwadi vafundise mazuva ano vatanga nyaya yekudhara. Moses, Deuteronomy 8:18, I give you power to make wealth. Why? Because Mwari unoziva kuti vakasakupai simba rekubudirira muri muno, wakaipa ari kupa vanhu kubudirira futi panze. So you'll be trapped kuti nawe yegandeno manje kana ikanyanya tiri muno ende Mwari wedu unaro simba racho kuti upenyu wedu huendeke. Beware the trap yadevil inouya yakanaka achiziva kuti ndikakubatira ipapa destiny yaenda. Jona paaifanirwa kuenda kuNinevhe, chaimupotesa kuenda kuNinevhe, akabatwa zvakanaka, akapinda mubhoti, akanyatsorara pakanaka. Dei raakabuda muri comfortable, akaiswa mudumbu rehove, akaenda paaifanirwa kuenda. Ngwarira kuofewa bhoti rinorasisa. Bhoti rine comfort but harisi kuenda kuNinevhe, ndere kuTashishi. Paakaburiswa mubhoti riri comfortable, akaiswa mudumbu rehove 3 days 3 nights ari mudarkness without eating anything. Mudumbu rehove hamusi comfortable, but guess what? Aenda ku-right destination. So destiny yako inogona kuinvolva zvinhu zvinenge zvinorwadza, zvinobaya, zvinenge zvinorema, but because you trust in the Lord, when you get there kunoshikika. Saka chimwe chinoataka destiny dzevanhu icomfort zone, tumaadvantage tusiri tunokuendesa wrong place. Saka varume vaiva naye kuti vakakuburitsa vakukanda. 2 Kings chapter 13 verse 20.
pane murume anga afa vakundomuviga ndokubva vaona hondo yemamidhiana ichiuya ndokubva vamukanda guva raelisha rarakashama paakandoguma mapfupa ndokubva amuka. Kumuka kwemurume kune chekuita nekukanda haisi proper burial, vakutomudhamba because vanoda kutiza hondo ikuuya, but in that process yekumukanda ndopanoita rich destiny yeblessing yake came back to life. So pane pamwe pekuti zvinotongoita chete kana vanhu vakudhamba. Wanamata kuti Mwari my destiny, Mwari my destiny. Unotanga kuona zvisifamba zvakanaka zvinoita problem. Asi Mwari unozoona mutu wangu, I want to get to my destiny. Destiny yako inogona kuinvolva ndokurewa. Risiri comfortable than the body. Yeti pane kuri kuendwa Mwari kune kwaari kukuendesa kune zvinofanirwa kuitika. Kana munhu akuita pursue destiny yake unogona kusangana nerejection. Bvunza Joseph. Haana kuenda kuIjipti zviri nyore. Akaenda nekumakwa nekuvengwa nehama dzake dzikamutengesa. Ndokubva aenda kune chiroto chekumambo. Haana kutakura bhega kana ngaikoko, but hama dzakagara pasi dzikati hatimufanire kutengesai. But rejection mukati mefamily can send you into a direction nezvinodiwa naMwari. Rega bora kuti vanhu vafunge vari kundirongerei. Chiramba wakamira kana Mwari wakatendeka. Destiny haingoendeka, pane nyaya dziri involved zvikuru sei dzinorwadza. Handi hapana kusvika nekuita president. Basa rakanaka kadi kuita panyangwa kuti tome nyika yese. But ukanzwa process dzakafamba vazhinji kuti vaende ipapo. Number one, unofanirwa kupikisa nengayo. Kuzvinoisa haundi kutonga. Zvinenge kusungwa kakurohwa kakudetswa, but ndo destiny yacho. Saka munhu anoita rich destiny yake ngaave nechinhu chinonzi boldness. Why? Because hazvinouya it easy. Jesu kuti aite mambo wamadzimambo aine murudyi rwababa akaita pass through the cross. Pacross hapana entertainment, pane pain. But the end result after the pain of the cross, nobody glory. So I can have the power to endure the cross. May God give us the grace and the power to endure hard times until we get there. Yes. Destiny yangu as a preacher yakainvolva zvinhu zvinotyisa nekurwadza. Zvekuti vamwe vakamboda kugara neni pasi vaita vanondikansela so vachida kutondikansela. Chinoonesa kuti tsanozopari tsomuda zvekude musha mazodai azviite. Vanotaura zvakawanda. Kana waita pursue your destiny, vanhu vanoita chiya they are very few. Vanhu vanofara kana zvaita kwete uri murodi kuti zvichaita. Alright, mukomana arikufimba musikana unobvunzwa vimba noita nezvei. Ubvati so far pane zvaari kuita ake but adazoita zvemarori. Vanhu havadi vision. Vanoda kuita zvemarori kwete achaita marori. Rushaudzwa kubonze achasaita maruva akasaita. Anoda mindset yevanhu yekuti kozikasaita. Ita pfungwa yekuti kozvikaita. Pfungwa iyo negative iri very stable. Mufamily chaimo munhu anotadza kutenga masofa achiti motikara pari. Haana pfungwa yekuti motikara sarapari haipo. Foni yakatinakirai ati koikabiwa. Wakaipa kana kuti ugare une zvakaipa anokupa pfungwa idzodzo vari kozvikadai. Haakudzi zviri right. Destiny yake inotoda munhu ane boldness. Why? Because ine challenge. Because ine chekuita neupenyu hwako uye naMwari. Chese chawakadarirwa naMwari chine process yekapain. Inzwa yamanza pain haina kutanga kuva panyika nekuti vanhu vakavatadzira Mwari. Mwari vanoti kudii kuna Adamu, kuna Eve, I will increase pain in childbearing. Mukubereka mwana ndichawedzera marwadzo. Kwete nokuti watadza, but childbearing ine ka process kepain. Haisi pain yesiri.
ipain iripo involved pakubereka mwana wako. Sei Mwari vakaitendera kuti pain nokuti statement rekuti I will increase pain harisi kuti I will introduce. I will increase not ndichawedzera pain yagara iripo. Nebausikwadzwa mizogoro. Mwari vanoti kuna Eve, I will increase pain in childbearing. Vari kuti wagara une pain in childbearing. Saka kana yapunishment, I will increase better introduce. Which means kune level of pain is needed kuti waita sin. Sei vachitendera kuvapo kune pain iri designed kuti uve negain yacho. Wese anoda kusimba akaenda kujimu anofanirwa kurwadziwa nesimba. Ukakusumudzira vabva wakasiya uchasimba. Wozi kusimba kurwadziwa. Sei kuti kusimba kurwadziwa? Pakuti takura simba pakudai uchirwadziwa, zvinoona kuti macells ako masel yako yasplita itutu. Saka ukaenda kusumudza futi yosplita futi. Saka kusplita kuita macells achirwadza ndokusimba kwacho. Saka ukasangoda kusimba ndoenda kurwadziwa. Ingaisha munhu achikudaziya achikumbira tsupu. Anofirimo munhu ndokusimba kwacho. Wese wari wachiti monya airwadziwa zvisingaite. I-process ye-destiny yokuti munhu anzi akasimba. Destiny yako haina kuchipa zvekudaro, inoda kutoti utsvaka Mwari vakusimbisa. Why? Because wakaipa anoifaita ndoine blessing nefavor yako. Favor neblessing zvakavigwa mudestiny, but kuti upinde mudestiny usvike pane favor yacho, the devil akupita kwako. Kuti vanhu pavakabuda Egypt vachienda kuKenani, havana kutanga kuita fight vachangopinda muKenani. Vakatanga kuita fight vachangobuda muEgypt panzvimbo inonzi Rephidim. Pakauya maAmalekite vachida kurwa naJoshua naMoses. Sei vanhu vachida kurwiswa muroad vasati vasvika kudestination, the devil fears munhu ari muright direction. Wakaipa akatozoti kana vatotanga vatosimuka vakananga naMwari hakuna kudzoka kumashure. Saka chachikuita chikuwafrustrate along the path. Simongoro unodetsera kuti panoda kuita kadiki sokutata apa, poda kuita kadiki sokubata apa, pauri kadiki but in right direction. The devil fears munhu apinda muright direction. Why? Because the right direction will lead you to the right destination. So destiny yako ine ma-steps inoda munhu ari bold. Kwete boldness chete, munhu anonamata anogara achitsvaka Mwari. Because kana ine destiny yangu Mwari vanongoita. Mwari vane zvavanoita uye une zvaunofanirwa kuita. Let me finish this. Pane mukadzi aifanirwa destiny yake aifanirwa kupinda mugenealogy yaJesu ainzi Rahabhu. Rahabhu chaitowo chifiri chaigara muJeriko. Joshua chapter 2. Saka kana munhu achiti chifero kureva kuti varume vaive mumba make ndokuva kufero kwacho. But day rakatumwa varume 2 vakapinda mumba maRahabhu. That's the king of Jericho. Akatuma vanhu kuti ndemudza Rahabhu kuti buditsa varume vapinda mumba mako. Kana munhu achiti chifero varume vakapinda mumba make iproblem. Ano ufero wacho. Kuti Rahabhu chaiva chifero kuti vaigara varume vachita sei vachipinda. But pakapinda varume vane chekuita nedestiny yake. The king akaziva kuti zvasizvekutamba manjesu umunhu upenyu hwangu tochinja manje. So pese panouya zvinochinja upenyu hwangu, the devil apete maoko. Ukaona achipeta maoko zvauya zvacho achichinja upenyu ndiye azvituma. Ukaona usakusangana naSatani hazvino kuti munamata straight, zvinokureva kuti murikuenda same direction, saka musakusangana. Ukaenda kwamunomesana naye unotodhumana chete. Rahabhu akanzomurisa varume vapinda mumba mako. Mumba mechifero munotsingirwei varume iye ari chifero? Kuda kuti mambo spiritually vane zvavakanunwa kuti time yapinda mumba make yakuita zvedestiny. And it was true. Nokuti life yake yakapreservwa paakachengeta varume avo. Ndokubva azoroorwa akava mugenealogy yaJesu. And masvingo eJeriko paakawira pasi she was saved. Kuda kuti panouya zvinosevha life yako kune mweya inosimuka kuti usaite izvozvo. Maidii kusurara mazuva ese maipinda varume mumba. How come pauya varume vepamwari vatumwa naJoshua naMoses
Mwakuti vanhu vabude. Kuda kuti panouya zveun'ari zvinochinja upenyu hwako. Wakaipa nyara. Saka chinopadza kudai ndakatoudza so kuti ndakufurirwa rekunopisa sei. Gara kufaro iwo. Vada kudya sina basa manje mafurirwa nemapasa kuti bvaiko. The king, mambo, wamujeni wakati uritsai vanhu vapinda. Saka tatichishongere ndakariviga mumwe mambo. Kundiregere kutadzira. Kunonzi kuviga musoti kune maenemies anoritsvaka. So waiti kana rapinda what it's okay. Inotoda kuvigwa futi uri defender. Why don't you rakanaka parinopinda? Mambo wamujeni kwanyara ari kuma vanhu kugari kuti. Tisafungo nezvechechi tisafungo neziyana inazvo. Destiny yekuita sei? Pauri patori right baba. Aparidza kuti aenda kuba kwake uri kunozvisa sei kwako. But by faith when he grew up, he refused. Kune zvinorambwa bedzi kana wari machiwa spiritually. Ende zvinhu zvakanaka zvokuti vanhu vanogara newe pasi kuti usiri zvinhu zvakanaka izvo. Ndakasangana nemaofa ezvimwe zvinhu zvakanaka. Mwari vati chiuya kuno ushumire. Kune vakati aiwa uya kuno ushumire kwachitoita iri part time. Tine andra izvi ndozvinoda kuti uite izvi. Uri kuzviwanira zvakati. The devil ane maoffers. Mamwe acho kuti atarisa by common sense usina faith muna Mwari. Ndozvinoda akandapinda. But ndotenda Mwari ndoda kwenyasha vakatisimbisa. Now ndikacheuka ndikatarisa maoffers anga aripo ari less than what God is doing in my life. Ndikacheuka nhasi ndikazvitarisa. Kwaingova kwafaro but kusina iripo. Why? Nokuti paMwari zvinogara nekusingaperi. Nyasha dzake izhinji chenefeteri. Church alizeona zvakanaka. Kuti uite pursue, uite reach your destiny, panoda boldness. Kusimba chaiko kuzvinzwa kuti ndakauya kwaMwari ende handina reverse. Panoda kugara uchinyengetera uchitsvaka Mwari. Panoda meso emweya egona kuona kuti this is the offer from the devil. Uchinamatira maopen doors namatira futi the power to close wrong doors. Because wakaipa pane maanovhura masuo asiriwo. Chakapa masoja Egypt kunyura paRed Sea. Iyo yekuti ungosvika pano pakavhurwa ungofunga kuti zviri right. Vasina zvofanira Why? Because paakavhura hapana kutora nguva Israel yakrosa Mwari ndobva wativhara. Mwari havakati kuti mukati mune vanhu. Because anga avhurira vake kuti vamwe vanhu. So life ine opportunities akanakira vamwe kwete iwewe. Your problem yako ndeyekukopa usingazive destiny yako. Pane paunokopa chinhu chekuitisa umwe mari younochiita hakuiti. Zvetinotoshambo usina mari yacho iripapinda usirifamba so. Ungani pachiti pakuita izvo zvinoita. Zvikamboenda maoko pako nokuti hazisi destined for you. Zvakava kubudirira zvingapiwa kubudirira ufuti zvinosiyana. So vamwe vakakrosa paRed Sea, vamwe vakaita wiped away neRed Sea. Why? Kuda kuona madoors akavhurika usingazoti avhurirwei uye achavarwa kuwai. Beware of open doors usina understanding. Mamwe opportunities in life straight to kill you. So achona pese panoda kutstep pachinhu panotsvagwa chinofarirwa nechinhu ichocho. Usati pakaonekwa zvaunofarira pari right imwe yacho straight. Rando pane problem yekuti uchaizwa ukandanogara nadzo pasi uchizoudza kuti ari kutengera chikafu achikupayo ane program yekuzokudya dzogona kurapira. Kuze chichitochwa chikafu chemutauni chaiwo chimashi. Chefu aivi chakadhirwa ngemasaka achama 50 kg. Unakutenga chikafu ari paprogram paChristmas. Unogotya but chinangwa chake chekuti mozodyiwa. Saka nokuti huku hainyatsofunga serero but haioni kose right. Ndakupotesa mukana. But gore rinobata pabanga yakudzikirirwa. Iyo nzoti rimuvhangera risiri kutamba nayo. Dai Mwari vatibatsira. Tava nemesheni. Zvinakunakidza nhasi zvikayevedza nhasi but hazvinei nedestiny yako.
Zviri nani vanhu vakusiveke wadzokera kuimba yaJehovha than kuti vakubhigi uri kumba kwafaro nokuti hakusi kumba kwenu. He refused. Hama dzangu kune zvisingarapiki kana usina Mwari. Bozi wakaipa anozokutokubara pameno zvako kuti kana uina Mwari unoshedzera kuti kana ndikazviramba kana ndikazi ndashayiwa ndiri paMwari, is Jehovah Jireh who provides. Ndakaona onana waMwari neprovision yaMwari. Ndatanga kuita pursue the calling and the destiny yakaiswa Mwari padiri. Zvoti wamopedzera wakubvunza kuti akuzvamisa sei? Hakuita kuroda chiparidza vanhu zvotopera nobhadhara rent. Vana kutoenda kuchikoro arikurarama. Chichi chinoitika muupenyu. Kana wari destiny yako, your life becomes a mystery. I remember one day around 2013, chiparidza parenge kuwadzana. A man came on a Friday, a Muslim guy, straight up church. Anoenda church for Friday. Akatopfeka ligari yaoneka itika ndikubvamira akati, I don't believe in Jesus, but what you are doing, zvekuparidza vanhu parenge, you are doing something good. I need to appreciate you. Look at 300 years, a Muslim. I attended the church mosque on a Friday. A non-believer was moved by God. Can only destiny mango your life becomes a mystery. Vanhu vakatenga Joseph vakamuendesa paaifanirwa kuenda. Anakuvaudza kuti titenge muendese kwakati. Kana uri muzvinhu zvako wapinda mutrek yezvinhu zvaMwari, haana kune even Jona haana kuudza fish kuti usazoenda kwese kwese vakufanira kuenda chaiko kuNinevhe. Hove yaiziva kwekuenda munhu wayamedza vasina kunegotiate. Why? Because kana wari mudestiny mako, God can use anyone and anything to take you there. Even non-believers can be used by God. Kana uri mutrek, right track your destiny. But mune zvinomuka zvamusangana nazvo. Ukuda Judges 14 unonzwa kuti mukomana Samson achienda paaifanirwa kuenda along the way mavhaimira Timna, a lion came against him. Yet ari kuita pursue chaanzi naMwari ita, but a lion came. But shumba payakauya haina kumudya, yakazoprovide zvekuti azodya. While Bible wrote akufura nepo musi akawana mukana wameshumba muine uchi. Yeti shumba inouya kuti ikudye, but kuna Samson yakauya kuti izomupawo zvekudya. Why? Kana wakuita pursue destiny yako, even your enemies can be part and parcel of your destiny. Vanhu vakakumaka vanomira kuti zvako zviite kana uri muright execution zvaMwari. First Samuel chapter 30. David wanamata Mwari ndinotevera ndinokunda here, Mwari vakachitevera unokunda. Bible wrote along the way akaona mumwe murume Egyptian man anga akadhamba asiwa namaMarikites vanga vabvisa Ziklag. Ndokubva abvunza kuti wabva kupi? Ndiwani zvakati tisu tabvisa Ziklag. Ienemy guy, but haana kuyata. Bible wrote vakamupa chekudya, paakava nesimba he led them kuti vanorecover. Because sometimes your enemy can be part and parcel of your recovery. Amen. Destiny yako ine vanhu vari right, ine ma-enemies, but the outer goal you get there. Kunosvikika zvinoita. But pane zvimwe zvinoda kuramba nokuti wakuziva kugona nekuita makwai. Ndakamboenda one day kunotora mari pamukuruso. Ndobva andipa neextra 800 rands. Ndabva ipapo pabhuti ndaverenga mari yakawandisa. Ndadzoka pari ndataura naye, waifanira kundipa mari tataridzirana mainona kuti saka yakawanda ne800. Musikana yakagomira nokuvavhara bhuti mushopu mavainzira kuwadzana. Ndobva ashedza musikana mushopu patiudzwa une zvadenderwa nababa. Akanotombobuda mari ndavapa extra kunze kupadzoka nemari. Mwaindizoiwa zvinonzi hamufundisi ndosakadaro. Vandikuudza ndazvitipenda mufundisi unoitwa nemunhu anotya Mwari. Amen. Bosana ndakatombogara nemabreakthrough amunonamatira. But ndega ndoda kuti chitsotsi achidarike grace. Yes. Hamuna chitsotsi chinodarika nyasha dzaMwari. Amen. If your God is real, there is no need to fake it. Akana. Hatina watinotsotsa kana kunyembera. Why Mwari wacho akatendeka. Akarurama. Unozadzikisa chaakavimbisa. Amen. Destiny ine zvaunosangana nazvo. Panoda the boldness and the knowledge of the word. Your trust in Him.
kuti ndinobva kwaFaro kana tikaenda kudzara pachatinoziva God will take us somewhere. Amen. Kumbira tisomuke tinamata. Munamato wako newangu ndiva kuti Mwari tiwanerewo nyasha ndakusunduka kubva kumba kwaFaro. Zvisinei nedestiny yangu zvinenge maadvantage zvese handichada. Ndakuda kubata nekuita kwenyu kunoshamisa muupenyu hwangu. And I promise you, when you trust Him, He will take you there. When you believe in Him, He can take you there. Amen. Paunonza uenda anokuendesa. Zvaunonza ugone kuita anokuitisa. Zvaunofungidzwa kuti haugone kuachiva ndati destiny yako haisi mulevel yezvinhu zvaunogona. Iri mulevel yezvinhu zvaanoda kukugonesa. 4 months ago I was in Israel. Somebody just called me from Ireland. I follow you on Facebook. I want to bless you. You're going on a holiday trip in Israel. Just like that. On Ireland, I suppose that the passport number. The passport number. After 3 days, no one phone out your visa is done. So I don't know Tel Aviv. I'll be there. It was my first time to go Tel Aviv to go Israel. As you but I get to pursue the vision to minister. Mu destiny yako mune mapackage anodarika zvese zvingarukwa neboys dzaunofunga. Amen. Sometimes I'm trained to put my testimony. Once vanofunga nezveBhaibheri chete, God is so real. Gorera ndakashata rini kuti ndipfeke, somebody phoned me from UK. Wamwe sister so vanonzi Sara. Vakandifundisa ndokona muchiparidza bari sana unaona rini makachata ndikati handina. Saka ngoda kuchata rini ndikati kana mangwana. Zvinoona kuti mangwana nditabuda iso ine kutsvaga zvese zvinoitwa sei, venue and everything and phone me. Ndapedza kutsvaga tavafonera vaniti mangwana acho 3 days time mari kuvaisa paWestern Union. Mabill ekukava zvese. Watofly mukako UK zvatenda muchato wedu ndaitwa first time titoona. Havana kusangana nekune mamwe madini nekumwe vakaona tichishumira Mwari. Ukaita pursue your destiny uchaona zvinhu zvinoitwa naMwari zvausingabvira warota kana kufungidzira. Akawanisa matestimony acho. Vanoda kuencourage somebody. Zonzi naMwari ita. Zvaunofanirwa kuita muna Mwari zvinodarika zvaukaite kunze kusina Mwari. Maadvantage zvese kunze haadarika advantage kana uri muimba yaJehovha. Munenge mune nzara uchizviona nhasi Moses, but mune miracles emana, eat heavenly food. For 40 years vakapihwa kudya kwavaitamburira muEgypt. God is so faithful. Destiny yako ine package zvinhu zvakakura. But uchipita pesu uchipinda mairi vanhu vanogona kutarisira pasi. Vanhu vanogona kutarisira negative. But I assure you, God is so faithful. Ini ndakuona kutendeka kwaMwari. About 6 months ago, somebody phoned me from Marina. Nobody phoned me in the office kwake nobody phoned me from waterfalls. Zvanzi imba yako iri ndati no. Zvanzi must behave on home. Ndamotinya zvakati izvi zvitotaura kudai uri ready kuti drive wangu aende nemutarisa ati nema state 3 borodi I want you to choose one among the 3. Tikaenda kwenye kutoyo tikasarudza ndadzoka maloya sakati mirira kupinda kusaina after vaccinations ndikatenda kubana nematento tits. And the man is a Seventh-day Adventist. Akatomuudza kuti cheche ida itende zvinhu zvese asi Mwari vatiri kusota. Akatoona kuti he follows when I'm ministering. Apapo tinoti destiny chakati naMwari ita chine zvinhu zvako. Handikuziva kuna kwatakamutsvaga but wakatitsvaga nokuti wakaona zvandaita zvanani naMwari ndiite. Mudestiny yezvinhu zvakwanzi naMwari ita makavigwa zvinhu zvako. But kupinda mazviri munotoda boldness. Kuna vanhu vanopikisa vanotaura zviri negative. Vanaona kuti hausimbe kusada kushanda. Saka uchingofamba nekaBhaibheri uchiparidza. Zvinoshanda. Nokuti ndaishumira Mwari wakatendeka. Ndichiri kushumira Mwari wakatendeka kudaro. I want us to pray.
Mwari ndiri kuposta destiny yangu. Nokuti ndarinzwa shoko renyu destiny yangu. Une nyasha ne blessing yangu. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mwari wenyasha mcheno wakatendeka. Mwene mwari destiny yake urumba wenye unechekuita nevana vetu. Destiny yake nyamwe pawana yake mwari. Kuramba kweyao kushandiswa spirit yekuabuswa nevanhu vasikakunde, vanhu vasikakurore, spirit yekushandiswa nezvinhu zvisina basa. Mwari vana venyu vari kuda kuita pursue their destiny. Vapei boldness, vapei nyasha, vaitei favor. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice must be silenced. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba ninotaura deliverance yavana venyu. Ngavabve mumabafaro, ngavabve mukuronga kwakaipa, ngavabve mukubata kwakaipa. Nyasha ngadzidururwe. Allow them to walk in the path yet destiny yavo Mwari. Ngavafambe mune zvamakavarongera, ngavapinde mune zvamakavarongera Mwari, ngavabve mune zvisina maturo, nokuti Mwari wakatendeka. When they pursue their destiny, they will come across your blessing. Ndikutaura ropafadzo kumwanasikana, ropafadzo kumwanakomana, ropafadzo kuna baba, ropafadzo kuna mama. Kana vapinda mudestiny, vakuita zvamakavandarira Mwari. Varatidzei kushamisa kwenyu, varatidzei kugona kwenyu, varatidzei kutendeka kwenyu. Sezvamakaita nyangana muupenyu hwangu, ngazviitike kuhama dzangu Mwari. Kutendeka kwenyu Baba, kushamisa kwenyu Jehovha, kugona kwenyu Mwari. Nzara iregere kubata pamhuri dzavo, nokuti vanoita pursue their destiny. Baba, kushayiwa ndinokurayira kuregere kubata muupenyu hwavo, nokuti vazvipira kukunamata. Jehovah Jireh, Jehovah the provider, Jehovah Shalom, our peace. Ndataura runyararo, ndataura peace muupenyu hwavo, peace mumarriage Mwari. Vanoita pursue their destiny. Varatidzei kuti makatendeka uye makarurama. Mbiri yose ive pamuri muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Thank you so much.